Very good morning, my boys. How are you doing? I love you very much. I love you very much, okay? All right. A lot of information has been coming in from our captains. I know my Titi Vakatanga captain, Dini Nemuromo wangu, but you can see my post and kutumitsira, kuti they're coming from the captains, okay? I'm not going to be here for long because today I'm going to take a break. Blue waters, okay? It's just Westgate, kana ku Eastgate, okay? It's still early, so I just want to leave this message, okay? For my titi. Amai titi, wakatuka vana vangu. Ukati Sabina, wakatorerwa vana mukee. Ukatuka futi disability yangu, kuti muromo wakacheyama. Listen, darling, I've had time to think, all right? I've sat down and I've had time to think. You're a thief. You're stealing money which is supposed to look after my children. You're stealing money which is supposed to look after those children. You're stealing my money. Please, sister. Ndaona shamwari dzenyu dzinoda zvekunyepa. We are going to come in now. Achaita zvefani manje. Ezvo zvinoita kunaso kupaza. Kunoziva kunonzi kupaza iwewe. Munouya matitukira vana vedu vatakaforera ma British passport for 20 gochanembe years. Munouya muda kutitorira ma benefits enyu. Ma benefits edu atakashutirwa. Who are you? Tell me. You rule Uruku Zimbabwe. Here in England, you don't rule. Uruku Zinzwa. I'm not joking. Nevamwe vese, manuda kutarisa shakaipa. Wakawanda, please, msanyanyu komenta panapa. Kana mchizi yao tumuruwe kwa maititi, msanyanyu komenta shakaipa. Kuzi wanu kublokai. Iwewe sena nkomoka ufu wabuda futi kamkotoe kemunu. Nakampenge nchukuna kizerewe kushiwe. Enchwa kamuruma hapa fseke iwe sena nkomoka doti kemunu. Enchwa kamuruma maimandela makuboa maimandela nakampu naka ndiri nyame ireni. Fseke. Enda kwechi sischenye isha. Nakana basa newe yo fuck off. Ndiyana kuza watu wepa napa. Iwe sena nkomo. Na mchita mge msina kukua na brenze njimi. Ha? Patro kuza yote exercise mnomboya. Patro kuza yetu na kutumi zina mariku jairos jiri mno mboya. Futseke chibrain chakarowa ni depression. Tipfira hapa. Uda mtu zaoti nye yangu ya kuboa. Ndiri actress wako inini. Kasi uri lesbian. Uda mbo chudo uda mtu kutambile. Uda mtu kutese. Futseke tipfira hapa napa ndike ndika zara futi. Iwo rufu wabuda futi. Nchenda fana andu kubloke. Pati nungo kukurisa. Manu andashe kunyepa. Manu anoda rufu. Nyangu iri kutoboa ende icharamba ichiboa. Mira imone, icharamba ichiboa udzamara yaboa. Panapa tiri kubhadhira mataxi edu kunoko, muda kudzidzisa vana. Yes, 1 week, yes. This time you will learn not to talk about my children. I won't even block you, I won't even take you, I won't even unfriend you, because uri munhu ari boa. But ina handingowirwa nedzungu rakadai, solutionzwa sera mukomo. Handingowirwa nedzungu rekuti mai Mandela maakuti boa. Baba Mandela ndo angatotaura kuti vaakundi boa. Iwe urani iwe pa Facebook. Who are you? Andu nako follower kunge muswe. Saka iwo kana kutora kuti tiri kuboa rani iwewe uri director wangu here iwo. Bas musoro rako mhani iwe sera nkomo. Mina amda kushamisira kudai so ndizo china dzanda kubvisa pana peni. Ini ndakakudza kuti ndoshandira mwari pana pa. Sera. Ndakakudza kuti ndoshandira mwari pana. Handi musuno imwe rakandibhadhara nemapepa angu. Exactly.
Saka msati kuti kanta kutawala chokwadi panapa mauda kuta chokwadi chenyu. Nda atima ititi vayozo ndibira mare mwana yeva nangu ye mkea. Pani shanusuri kunzuki sere papa. Ipo vandituka kuti zimuromora kabenda eva na vari social services. Baba Mandela very soon vanenge wa retire. Vanenge wa kupiwa pension yao. Iye ndiye ya aluda kutora mari acho. Aluda kuba mari eva na vangu uyu. Sera nkomo. Arikuda kuba mari yevana vangu uyu. Ndakupostira ima post pano. Tarisa ima post ari pana parikutaura kutoti entertainer wacho promoter akampromoter ndiye anofanira kuburitsa ma fee 11. Inga kumvenge mvenge vanhu vanotsva kuburitsa ma fee 11 what? Inga kumvenge mvenge pandikoisa personal trainer. Inga makandi shusha one ndikakuburitsira ima certificates anenge 25. Kuti guys, I'm sorry na nchungotaura kuti I'm a professional or a practitioner. But kutaura chokwadi na ndishande. Because one, ndinotemwa nemusoro. Mumwe akatombotaura anonzi aniko ziparanzirera. Anonzi mudiwa mafumo. Anzi amai Mandela une mahumunya. Yes, nditori nemahumunya. You know why? Because wisdom tuthrere. Rinogara rakandizvimbisa the other side. Saka isi point yauri kutaura iwe anonzi aniko mudiwa mafumo. Plus ndakaka unblocker. Na aiwa ndakaka unfriender. Saka please, vanhu vari panapa sema boings ka, we need space panapa. Iwewe wineti, chikosha, I need you to come out of my plane. Yo? Ina ntambe ni my enemies. Amene woka na woka jaira kutamba ni my enemies. Ina isi level yangu, okay? Saka wineti, chikosha, please if you can leave my profile, I would appreciate very much. Saka vanhu vari Zimbabwe, now I'm going to teach you how to respect the rule of law. Okay? Rule of law ino taura. My promoter, my entertainers, vanofanira ku declare. If it's for charity. Okay? Taura kudzidzisana rule of law. Kuti tichikwanisa tika practice pano rule of law. Patinoenda kudenga uko. Zvinenge zvanani. Rule of law, yemuno munyika. My titi vaifanonga achigara muhotera. Promoter wa my titi anofanonga kaburitsa zvinhu. Okay? Saka isusu tukuda ma V11 a my titi kuti her visa remunom, is it a working visa or is it a visitor's visa? I've got the right to ask that because my husband is English and he's been working for 35 years and gocha nembe. Meno kuti chembere kete se Baba Mandela. But Baba Mandela works every day. You think you can come or to Kavana Vavo or Votora Mariao? There are a lot of British people here. Zimbabwean British, they depend on that tax pot. Musade kuya na my titi, mava kunika zenyu, this is not rule of law. Moda kuya muno mnika, moda kututwale na mariedu. I will say no. And then mi futi mimi to my DJ, moda kungo to my Teletubbies foot. No life. Musade kuti vengera chokwadi simply because muda kutengisa doro musina insurance. Simply because muri kupinda nema back door. Isu suti tisukuda basa. Iwa mai chichi wacho daiva kawia. Vakandisa puta personal training yangu. Anditi daindu kutoenda kuma places you are. Ndoisa kambeda kangu pasaid. Tichibachina vakadze. But it's all about you. And I want to tell you something. I don't even need my personal training. I use personal training just to show the Zimbabwean community that they are not ready. For change. Okay? My titi, I'm going to tell you again. Maria urukutora hii taxi. Ya urukuda kuba. Imari ana Mandela. Vana Mandela. Amai vavo waka shudwa. Kuti vana vaite rugare. Nasi vane rugare rwavo. Vaku enjoya ma benefits avo. As British citizens. Urukunzwa here. Ini Baba Mandela wakafa, I will join the benefit system as a British citizen. Comment anorin, andi block angu van. Uisera tarot my Mandela maako poa. Kujonge zonzi ndiri nyama inda udiwa. You know, andi udiwa ni muni. Mwari wangu wakanti trainer stereo, ndina zoshe mwaza angu pana. Ndina wana sisi wangu pana. Ndina tutu wanzati kwa mtu wana Alfred. Andi udiwa ni muni. Andi tombo daina imuno dama ititi. Ina ntombo da kudiwa. Enda yu mvenge mnoda vamu. Ina ntombo da kudiwa. Antidi bete ni kudiwa. Ini nere. Saka ntuda utu mnoda maititi. Kudahanda wema ndela. Urukubina mwana wana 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 wana
kusade kuunza ma Zimbabwe standards zenyu muti unzira kuno ku England. Munofunga kuti munoya muno ku England because inyika yevarungu. Murufunga kuti varungu vakapusa kuda kubirwa. Ini ndine murume murungu kaini. Ndine murume akandiendesa ku immigration every day for years and years. Ndine murume akandimirira nevana vangu. Ndiye wauda kuya kuzobirira mai vake iyeye. Please, msade kufunga kuti muno mu England simply because neme varungu you deserve kuvabira. Never. I'm now only second. Here, panda kwenye ndugu Jerry, nechimbuya ne under television, cheche ne under radio, and Sabina Sunga, yeye akaba ma benefit, akada. Ndiyo wote imi, I go drunk. Iwewe, gold racha uri tore ne kuba. Taka furi wa gold iron. Iwewe urukuba mareva na vangu, urukuba port fund. Ye isuma British. Taura ima British. Yangu ba yenye kutaura manchu. Vamwe venyu ma British panapa muri kuchengeta vana vari kurwara muri kubatsirwa ne benefit system. Vamwe venyu panapa maure ba British muri kutorwara dialysis chichi muri kubatsirwa ne British government. Muri kubatsirwa na taxpayer iyeye. Munoti kana takapiwa mapepa akauya mahara. Aiwa, ini ndinorare. But because I'm intelligent, I only sleep for 6 hours. I only sleep for 6 hours. Exactly. Ini andisku zorora ninye vana vangu. Amaya vana fuwati kati jerasi. Muna zwaka, wana, aututanga utukota mafese Bible. Don't forget I'm an ex-prophetess. I can even be worse because ugisa maposte Bible. Why are you putting my post away Bible? Why do you use God? Panya edzi my Facebook walls. That's how much you don't have respect. Iwe nezvanhu zvako zvinoku follow up. Fuck off. Listen. Uta my titi. Kuti ana amai Mandela. Today I'm as serious as a heart attack. Never ivaye vanoda kusupporta zveumbavha ndati today I'm as serious as a heart attack. One, munoti nyima mabasa. Two, kwasara kuundura. Kana rova risina basa uchiri nyima mabasa, then tinoundura. Ende kuundura kwacho tinogona. Kukuundura kunge ukuchaiko. Uriko heroko rore inguyo. Uriko heroko ndiwo mu spirit ya rore inguyo ya sumuka iyi. Ndaita basa rekuti tukira tuvana tudiki panapa. Muchida kuzvita kunge tuma ninja. Fuck off man. Basa rekutiitira noise mu England uchinyepera vanhu kuti iwewe uri kuningi uri ku London. Austombori ku London iwe ndikuita zvika baba Mandela usatauya. Uri mu London iwe unoziya London iwe usade kunyepera vanhu kuti uri mu London iwe. Taura kuti uri kuma sticks. Kunonzi kuma sticks kumusha kwauri ikweke. Ndezvenyu izvi. Even imimi vakadzi imimi musatombofunga kuti Sabina neutsinye. Yes ndine utsinye because imimi wacho vakadzi vacho ndimi mune utsinye. I've come to set you straight. Oto tenda mwari anondi badara. Imimi vakadzi muri kusapota maititi. Please, please, that money is for my children. Tax. Sade kuti mabva kuZimbabwe uko. Kusina rule of law nenyaya ye tax moya kuno kumoda kutikangasira system yedu. Zvakafanana nekungosiya 31 mukitchen. Ukasiya 31 mukitchen unoona multiplier. Munoti treata rafu moda kutibira futi. No! And please, vanhu vaive vari kutaura kuti Sabina afonera immigration, I didn't. Munhu akafonera immigration, anonzaniko, Violate Makumire, something like that. I think anoita zvehanzi Vio Maki. It's a page. Ndiye akareporta maititi. Ina handina time yekureporta, but ndikaona wakupusha ka, ndirokupusha, kutengesa doro without a valid license. It's a crime in England. Kubika chikafu. Let me tell you this now if you want to fuck with me. Kubika chikafu in this England uchitengesa unofanira kunge wakaita food catering hygiene level 2. Ndauna sokudza ikama Zimba. Patimire tese kuti tese tokona kungo broker kana musoda zvekuirirana. Sade kuti kunge zvonzi muri untouchable man. Munozviziya here kuti kuma gotch atinoenda tesa kunogocha nyama. Munoziya kuti pane fanira kunge pane certificate raka display. Did you know that? Murikuona mawemz amakufura. Murikuona maken emawemz amakufura. Musazo blame Sabina. And I'm just fighting for my children. And I'm also fighting for my face. Baba Mandela vakafa. Ndotopinda mu disability momo mu benefit system. Iwo uda kuya uzobira mari yangu. Mari ye disability yangu. Mari yevana vangu kuti vapinde mukere. This is the reason why we British people we pay our taxes. Ini yangu ino pato baba Mandela.
This is why we British people pay our taxes. It's not Zimbabwe, my titi. Kwamuno tiza nima tax. Urukushinzwa. Kuna uko Mr. Taxman akango ziva chete kuti urukita mashows ako iwayo. Even if it's a charity organization, you're supposed to declare it. Urukupamba. Even if it's a charity organization, you're supposed to display it, to declare it. Murukukarakupiko, where are you living? What's your name? My name is Felistas Murata. Yes, I'm in England. I'm celebrating Zimbabwe. Okay, ma'am. What is the reason for coming here? Visitors. Okay. Ma'am, will you be working on any chance or doing charity work? Or No. I just come here to visit, you know, because my people want to see me. I'm a celebrity. Yeah, no, I wouldn't work, no. If I wanted to work, I would apply. Oh, yes, okay, ma'am. All right, which address will you be living at, ma'am? I'll be living at this address. And whose address is it, ma'am? This is my auntie's address, so as a visitor, right? Okay. All right. Try. Coast the auntie. Auntie, there's somebody waiting for you here. Airport. Do you know this person? Yes, Ndomsia. Are they coming on visitor's visa? Yes, they're coming on visitor's visa. Are you sure? Yes. Are you sure? Okay. She's on her way. Thank you. Hello, good morning. Did you have a good flight? Yes. What's your name? My name is Felistas Murata. Okay. What's the purpose of your visit here in England? I'm coming to be an entertainer. Okay. Where will you be entertaining? All over. I'll be entertaining all over. Because I'm very, very popular in Zimbabwe, so I'll be entertaining all over. I'll be going there. Oh, well done. And who is your promoter, ma'am? My promoter is Mambo Jambo. Oh, okay. Do you have Mambo Jambo's letters of invitation? Yes. Ma'am. Which hotel will you be living at, ma'am? The hotel I'll be living at will be on this hotel. The address is so and so. Oh, I'll be living. Did the promoter find you a hotel? I'll be living at my cousin's house. Oh, okay. So can you give us the documentation of your cousin, the salary, for them to see that they can look after you? So you see, can I give you an entertainment visa? My chances are not to go to a motel. Okay? Please, I'm begging you, don't fuck with me. I'm not going to go to a motel. My sponsors are from England. Do you know what's here? Do you know what's here deeper than you? Mugunzo. Sakat, naku feeling it's rational. Shwamwan, because mnenge mchinima mwan my chances. But in England, this could trap him out. Can you start your personal training? But mnenge stoni yepa, you should stay calm. Just to show you, kuti you are not ready. Munoda shakaipa. Dior gufara wakadzi vali ma HIV kutana mai mandera tu varape isu. Isu studa kurapa vanu. Taka zizisko body kushanda kwa inoita. Tauda ukurapa ima uda utifaidira. Saka anyway guys, I'm gonna go. Please tell my titi that the money you're taking belongs to my children. Okay? And my children, as she knows, and since she laughed about my children being in care, tell my titi kuti ndiyo marino patwa na baba Mandela. Ne anjadzi na baba Mandela. Nema neighbors edu wanoto badala mu taxi port iyoyo kuti vana vedu vakwanisa kugara upenyu wakanaka mu system. Saka mimi kana makuya kuzotitorera mari yedu ye mu system muchapinza vanhu vakawanda mu trouble, because did you know kuti even to play music unofanira kuplay une license, especially in a public place. Okay, saka my titi usa act jene, hear me out clearly. You won't fare here. Ndikauya kunyika kwenyu ndotanga kutora mari ya benefits yandinoziya kuti ndiana titi nana fifi. Unofara here? Unofara? Andifunga kuti unofara. Saka zvevanhu vari kutaura kuti Sabina ane godoka. Please guys, ndakudzai kuti godorei, ndikakudzai zvimwe zvinhu zvinoda kurwadza, so kuti anenge ide godo nemunhu akadai so. Okay?
Musade kuti kana vanhu tataura ma points makuda kuti igodo isusu tine ma residents edu vanoedu ma British amenoti godo ramutauro tiri kubva kupi upenyu wedu tiri kungofara in I just live a quiet English lifestyle okay tiri kungofara hapana chiri kushota sijapu panzapa rakamira andisi kuhustler andisi kutsvaga sponsor andisi kuita noise yekuti ndiri mu radio station ma hustlings akasiyana inini ma hustling angu ndiye ma British passport. That's the level of hustling. Ndakatopedza iyo. Izvino ndakutoshaya kuti ndoita sei manje. Okay? Coronavirus ikapera, tochitangira zvatinoita, vana vangu vouya. But iwewe, shasha, usatibire mari yevana vedu yetax. Baba Mandela is not happy about that. Okay? Saka, mimi maititi, kuti tikusiyei manje, isusu maboy, toda kuti mungoproducer ma V11 enyu. Okay? Ma V11. Your work permit. We have the right as the citizens, and we have the right, as the citizens, and we have the right as Zimbabwean people. Let's not try to think with Kanamunaru, England, Anfano Bidavan, rule of law. Our rule of law should not be selective. It starts with you. Kuitira kuti government, this was it. Vanavadimafani. Avati izvozvo izvozvo pana passenger wangu akandudza akatunituma kwaamunangagwa mukona basa racho ndiroita akatunituma kwaamunangagwa hanzi nanudza amunangagwa kuti vakambotaura kuti vachavhura Facebook votaura nevanhu izvino Facebook yacho yangu ve notice board saka mukona mabasa angu ane nditumwa nemaboy saka muchati kunotaura kuti svika paamunangagwa amunangagwa tauya pano takaudzwa kunzi hanzi muchavhura Facebook imi but Facebook yenyu ya notice board isusu tuda kuti amunangagwa vauye paFacebook vambozvionerawo exactly noma basa tuda kuita iwayo not kuti vana maititi muda kuti tivharidzira muchivhaira neAIDS yenyu isusu tichikwanisa kuirapa and I want to tell you something HIV victims I love you very much guys musamboudzwa zvinhu zvekunyepa ndoziva zvinotyisa ndakatombogara ndine HIV ndaudzwa nevamwe but I was not you know musamboudzwa makanzwa nevanhu kuti hanzi usa exercise usadai ini ndichimachine changu achimborira autombo nida kundiudza kuti une HIV hamangu autombo nida kundiudza kuti une HIV iwo uchazongoona nebasa rangu kuti ah inga mabonzo angu right ah musana waindirwadza pa lower back up indairwadziwa nema hips akomana aiwa ame Mandela you are right isusu tinorapa BP ndakatouya panapa kuti tikwanise kutoti ah vana sisi vangu vanoshanda ma nursing chichichi nekuzodya chikafu tinokada kakasadza kenyama kaika Tiba batsire vana Lady G anozani ana Lady G2 ivo vacho rwoko kukura kuda izvotosha kuti gumbo igumbo here rero kuti rwoko anditika exactly tuda kubatsirana sema Zimbabwe tuda kutumidzira mari ku Zimbabwe ndakagara ndazvitaura kuti ndika ku train 30 times 30 900 300 yenda ku Zimbabwe I don't need mari ni tungoita zvichirungu hatidi mari so mbatya dzandina dzaitika anchafafa ndakatinga mbatya ndino aina And chat back and a computer and a lifestyle. Life is supposed to be lived. Saka truku popota. Because van avava, no varku savamon astray. Saka vamo vachona, varku vuma kupusiswa. Toku pusisa yo foot. Tuno kumbirao. Tenda indoro. I love you, my little brother. Can you please send this message to my titi? Wawu zada mai Mandela vamuka. Varu kutaura kuti, uru kubira vana wangu tax money. Varu kutaura kuti, uru kubira mari zema neighbors tax money. Manesa ya muna ona mchiseka ya. Makeras ya muna ona tichiseka ya ma British battle cleaners. Varu kuto batra tax ya wewa. Vakaremara vanobatsirwa. Vana wakapinda mke vanobatsirwa. Vakaenda ku hospital. Ma Jackson anengariko, maningi. Anuzumai, ma Jackson anengariko, ma bandage anengariko. Mu hospital medufta mnae. Ambona yamo hospital medu atinai wenu mfresh muda kuyemi moti bira system medu cause makadzitswa kumusha kwenyu koko chimbafa makadzitswa neva minister yenyu chimbafa mauda kuya nechimbafa chenyu muno mu England medu muno mu England medu takaforera muno munyika iwe maititi takaforera anditori pa 6 month visa yako ye ahubvumidzwe kushanda muno iwe vaka ndikukupanga because ne utsinye ukushinzwa ndikukupanga because you are evil ndikukupanga because you are a nasty person iwe basa rekutukana nechivana tudiki tivana ro lane guyo unofunga kuti vana ro lane daitiri pano vana mai Mandela vari kuita zvavari kuita izvo
Basare kutukana nevamwe vanhu vane potential mu industry yenyu kuti vatipe zororo. Imi muda ngoramba muri maker. Tinokuziya ma celebrate andangoramba ari ega. Hey, ini ndikuita zvinhu zvangu ndega. Uyu ari kuita zvinhu zvake ma individualists muchinyepa kuti muda kusave Zimbabwe. Hati bvira apa. Okay, I'm going to tell you again. I'm a British citizen and I'm concerned that my titi is stealing from my children's pot funds, called fund pots. Okay? In this country, tinochengeta mari kuti tichengete vamwe. Okay? Saka my titi, with that said and done, now you really understand. Vana vakatuka, my children, kuti vakatorerwa vana mukeya. Ndiyo Maria vakuda kuvatorera iyo. All right? Please, step aside. Step aside. Step aside, people. Let me approach him myself. Okay? My titi, I want your V11 of how you're working in this country. Because kubira mari dzemurume wangu, I'm not happy. Kubira mari dzevana wangu, I am not happy. We are British citizens, all right? You are on a visitor's visa. If you're on a working visa, then you'd be staying in a hotel na promoter wako. Saka, listen, you've opened a dirty channel for people. Kune ma artist akawanda adakuya kunoku. Kune ma artist akawanda adakuya kunoku. Vaiuya kunoku vani visitor's visa, vongo gara, vasinga ita noise. Iwewe wauya ne visitor's visa uchiita noise. Okay? Noise yako ya waita iyoyo. Icha varira vamwe vanhu madoo. Because inini, I'm a law-abiding citizen. I used to be a convict. I've done fraud and everything. But I have repented and I have rehabilitated myself from an ex-convict to a personal trainer, to a group trainer, to an aerobic instructor, to an Olympic lifting champion coach, to a boxing coach, to a kettlebell coach, to a advanced stretching coach. Munda utuza kuti tine jeras ne mimim. Wakambo kwanza kana stretcha gumbo yo. Ulu kana stretcha kana rukwe yo. Kana msana anu kona ukustretcha ireyo. Unda utuza tine jeras ne. Isusa atisisina jeras ne ma views. Atisisina futi jeras ne ningi. Ne ningi. Material things. Atina jeras ne isosho. Isusa ane jeras ne ku exercise. Tichita meditating. You know, tichichengita ruparidu raka chena, tichichengita tichichengita. And again, I did apologize to my people with HIV. Family yangu yese yaka toru wanechiru wanechochi. Kwa mai waka pera, kwa baba waka pera. Dosa randichuya, ama zangu, nishini musachke, I can help you. Ndaka tinga shuma machines iso. You know, ini ndakasika ngoda angu shandra varungu. Kwa varungu wanumbo nipuwa. Okay? But, mabuku wangu waninga lututa wana choku wadiku to listen. Kwa wadakuta she training is, enda kuneva ni very healthier. Vanoda zveexercise. Look at our sister Bridget nezuro angari paningi. Papa life ya maititi. That's not a joke. Mwiri wese uye fomunu wani. Tipe imamo mafutaya. Tipe imamo mafutaya na Bridget. Mka tipe imamo mafutaya. Tunawa donate ku Zimbabwe. Ya back. Okay? Otherwise, vanupana pwada ufungo wati mne jetine jeras. Atina ma jeras. Shinshachosha kukompitisa. Shachosha kawandisa. Shokuta I can't name them here. Saka guys, I love you very much. And just go and tell my titi. Good my Mandela. Say it. You're stealing tax from your children. Okay? Kana yo vasinga badare taxi ku Zimbabwe. Istaira yawe ku Zimbabwe. Isusu, we are loyal, patriotic citizens here in Britain. Okay, and we don't want you to bring your corruption in our country. Do you understand? I hope I've spoken to you in English. Okay, I am not the one who is going to actually kutokudzikisa pasi. No. Vanhu vakawanda vane utsinye pano. Inini my boys, I want to tell you something. Andifonere maprisa, andifonere immigration. Okay. And it is so because andidi kuti zvinhu zvistike in my conscience. Zvinonzi paradise is the state of your mind. Okay? Saka andidi kuti ndikafonera maprisa maititi kana immigration. Zvinhu zvacho zvinozostika mbrain mangu. The idea zvangu izvozvo. Saka with that said and done, I'm gonna go. Please, Masimba, kana muchiya muEngland muno, musatibirewo mateks edu. Ndiko kurarama kwedu. Tikakusiyai muchiba mateks evana vedu. Zvangofanana nekusiya chibete mukitchen. Uchirinzwira tsitsi. Ukasiya bete 1 mukitchen richa multiplier. Saka madzimai, today I'll be waiting for your working V11. I'll be also waiting for
for your promoters V11s so that we know kuti you are legit people. Simply because inyika yevarungu musade kuita zveshe kuti muda undivhara maziso kunge zvinonzi munombo ndivhura maziso musati makuda zvinhu zvenyu. Kana makuda zvinhu zvenyu makuda kutaura kuti vanamai Mandela vane jealous. Aiwa hatina jealous. Tiri kungo protect the rule of law. Inofanira kuti kuprotectwa. Try it sometime kuZimbabwe kwenyu kumaitete. Try to implement the rule of law. It works. You know, chengeta vanhu, okay? Right now, please, sister, msaweza tubira mari zedu dzeku hospital. Msaweza tubira mabandage edu. Msaweza tubira fire brigade edu. Msaweza tubira ambulance edu. Msaweza tubira maprisa. Marino badala maprisa edu. Saka, let me tell you something. Ukaone kwa wakuba text muno, my sister, you're in big trouble. Okay? Saka, I hope you enjoy your stay in England. My boy in 777, I love you very much. Yes, we have to start repenting. Takufana kudzidza chokwadi. Amai ava, I won't do this to everyone. Amai ava, vakatuka vana vangu. Okay? My artist, please, itai zvinhu zvenyu. Ina ndombotarisa funza inoxwe. Antauri naye hangu noxwe wacho. But nox nekamukadzi kakaka vanoziva kuti amai Mandela ka avaita zvisani basa izvozvo. Vandika, all the artists, please do what you have to do. Amai Mandela has got no time for shit like that. But mfana uyu akataura nezvevana vangu. And ari kuba text yevana vangu. Vana vangu vari mukare, vanoshandisa Benz ya 2019 vari mukare, okay? Benz iyo udawo service kwa nemari ya benefits. Tine vanhu vane my brother nini ane mental problems, right? But mental problems yaka I think yaka konzerwa ne cocaine, okay? Saka my brother ane mental problems, but akaita mental problems nechiko ne Bible, okay? Aifunga kuti ndi Jesu. I think tine vanhu vakawanda pano pavane vana vane ma mental problems akonzerwa ne Bible, okay? Saka iye futi my brother ari kuchengetwa ne benefit rake ari ku Liverpool, okay? Urikuzvinzwa shamwari yangu Felistas, hanzvadzi yangu is ill. Ari kuchengetwa ne the benefit system yemuno, okay? Saka musadi kuti kana mauya pana pa mauda kuti mapart twenyu mauda kuti mundivhare maziso, because pamunenge musingaita kuti mapart twenyu munenge musingativhare maziso. Handitika, saka musadi kuti amai Mandela indo kuda kudefenda mari yevarungu, because imimi vanhu vachona dai if it was for you guys dai nini ndiri pasi, okay? Saka ma promoters, right, when it comes to my titi, I want to see full documentation, okay? Some people are going to ask, who am I? I am me. Why are you doing this? Because I can. Okay? Saka my promoters, I'm begging you, I need proof. Okay? My V11, ekuti, how did you do the process? Mukaenda down pa proof of pangpana. Muchaona shesezwe, ma text, muchaona shesezwe chi. Varuda utora ma picture, tora ya, kwa mnu tumizira, anabasa nako. Okay? Ndiri pano to fight for my benefit system, which is looking after my children, and I hope you can twisisa izvozvo. Okay, hanzina tendai ndoro zvakwana. Tendai akati ndimunze ku England ka. Ndikatendai ku England kunobhowa kuno. Sikanzi, ah, amai Mandela, ndinongouya hangu, tongochengeta imbwa dzedu, tichingoundura vanhu edu pa Facebook the whole day. Tendai, I love you very much. I'm very sorry I'm not being violent or anything, but the truth is the truth. And it mari iri kuchandiswa na mai ava kana vasina kutadza proof yavo V11 ndidzo mari dzamuri kushandira imimi. Muchisekwa futi kuti munobvisa madoti. Okay? Muchisekwa kunzi munobvisa madoti. Saka it is our money, it's my children's money. Listen, van, I think you mukatarisa pasi peproof of pangu apa. Muchaona pane ma adverts akawanda ema ningaya zvinhu zvavari kuda kuita mai titi kwavakabhukwa chichichi. Guys, kana muri guilty, muri guilty. It's not me ndoenda zvitisa, okay? Ndiwe unenge wazvitisa iwo. Kana uri promoter usina kuburitsa zvinhu zvako kune home office, it's not my fault. Inini I am British and I am ma British achindo anditondichengeta imi muchindiseka kuti face yangu yakabenda. Saka siyai mari dzedu dzebenefit idzodzo, siyai mari dzevana vedu. I love you very much my titi. Ndikokusira ukamuka advice ka kekupedzisira my titi. Kana wakuningira kana wakutaura ka portal chist and anoona ma videos angu, a lady aburitse mazino ese, okay? A lady unotaura wakavhara muromo, okay? Unovhara muromo like this, okay, my titi? Because vanhu vaikuinterviewa nezuro ka vaitokutiza. I'm not lying, my sister.
vanhu vaikuinterview vanezuroka vaitotiza vanga Bridget anga asingatombodaunzwa anga akatarisa musoro unoziya ka zvezve zvinoto imika ini lifestyle iyoyo ka and then ndo vanhu vanonyepa futi ivavo nau tange kuona maititi kukiswa kwavanenge vachiitwa vanhu vanenge vachikisa inonzi chii nzeve tunzeve kutya and you blame vanenge vachityawo kutya oko saka kana uchitaura ka I'm begging you, please. Vamwe vanhu vachatozotadza kuya kuma functions iwa. Because kana uchitaura iwoka, uri kutaura mate achibuda and mate acho ari kubuda nepasaka paipe wekubva wavhura mazino. Saka uri kubva wavhundutsa vana Bridget vayo. Vanenge vakagara upenyu hwavo, vangoriwo vachichengeta utano hwavo, okay? Saka let's respect vamwe vanhu vane utano hwakanaka. Let's respect vamwe vanhu vari positive. Let's respect both parties, ari positive neari negative. Handiti ka, because iwo uri positive ka, ukauya wakutaura fast uchisvipa mate iwa. Ayoka apa wavafuti mdege saka achaziya kuti wakauya ne coronavirus kana kuti virus kako ikakandikako muri kuzvifila manje please my titi fara muromo kana uchitaura usaita kuti matasa bude uyu Bridget nemwe murume uyo nezuro endeka muno wacha video kuti maititi oitoka ngovhura so muromo Bridget nemurume uyo iro kuti ngo vari kutiza so anditika exactly saka my titi we can go further the main thing is text. And then kana uchitaura usashipe because you must respect over vamwe vari negative the way we would respect over vari positive. But zvekuva positive zvamadzangu ka hazvina kana basa. Uya kwamai Mandela, I'll fix you properly. Somebody akunyepera. Usatombundudza kuti matest ako, I'll fix you. And I'm going to try again kutora zvimaposti izvozvo. Ndozvikanda ku Leicester, Birmingham, chi. Ndoda kuti vakadzi veZimbabwe vaite healthy. Ndoda kuti vakadzi veZimbabwe vakaita sana Lady G. Lady G zvirwoko rwakange zvidako rangu. But Lady G, what are you? Zero Koromun, one air. Little poster, you shaman young Lady G. Lady G is the answer, Lady G, too. Munari Bosch, good. One on the ground, go and see. One brother, walk or Lady G. Sister. Rwokoro wese iri pamunhu waanere toda kumbotora a little bit of that fat titumidzire kuZimbabwe tane mari. I love you very much, Lady G. I love you very much, Bridget, but we need to talk things as they are. No segregation, no discrimination. Let's talk things as they are. Musataure kuti tine makodo. How can I be? Ndinoita godo nei ndine west. Andingaite godo nemunhu asina west. Amaiti tikatumbuka akukura kudai so, you know, because muda kunyepa kuti you are in control, but you are not in control. Fungai wewe my titi nechirwere chako dai wauza Boeing 777 au yini chimachine chakichi. Waitoziya isusu kudhara toziya kuti unacho. But tinoshandisa ma electrodes ekuti tione kuti une mvura ngani momo, tione kuti une masuru ngani, tione kuti une chii. Handiti ka dai watobva kuno kwatorapika ndakuratidza zvese how to do this but ignorance yekuramba muchingofunga kuti vanhu tine godo. How can an English person have a godo ne RTG? Let me not say zvinhu zvinorwadza, okay? Aziza ari bo zvekuti yes ari bo. Ini chandikutaura nabasa naziza wacho handabasa namaititi, okay? Ndebasa nevanhu vangu chete. If you talk about my kids then you see the full wrath of me, okay? Kuseka ndaiseka. But vanhu vanoda kuzonditukira vana vangu voya futi voclaima mabenefits ka, I am not having it. My name is 777. I love you very much, guys. And have a good one. This song is for by Adala Gonyet. And I could profile Adala Gonyet. Munovaona, if you want this song, it's beautiful. I love you guys and goodbye.